Mjara ngomara nezuro makarona usere kustodati. Ngomara nezuro angari mawani. Alright. But pane problem ya chikuona pama functions zimdancehall. Alright. Saka pane problem iri kubva kumapromota here kana kuti madhetroti ndo ari kukanganisa. Nezuro kustodati function yase calaz yekustodati yanezuro yakapera pane hondo. Saka tichaziva kuti zimdancehall yedu kuenda kupi ndokuguma kwayo here kana kuti kunyatsoita sehatatombozvinzwisisa. Alright. Saka chii chikumboyatsoitika muzimdancehall makuruwani? Zimdancehall iri kutoparara. Chimwe chiri kupadza zimdancehall madhirags. Maartisti mazhinji ezimdancehall ese ari kudhakwa nemutoriro. Zvasongore zvatochinja. Kudhara taimboenda kumangoma kutoda toga kuna nadhazi atinasoja lavhanakina taingodzoka zvakanaka. Saka izo zimdancehall yedu ivite ichiparara. Mapromota edu ati haikokwai hachaiti. Saka izo nezuro vayo nazvo atoradza vanhu vese vakagara mutodhati vese ndevemutoriro. Kuti pekupedzisira pachona function yapera munhu wese andozva kuti kune kefu vanhu vafanira kupfuura tikofuko. Mapurisa akaya akamisa function amisa function ikuda kuti mudhanzi machana mune makazarwa nemutoriro vakatanga kutema mapurisa. Zvienda apo vanhu vachiona nezuro vana vese vakaenda kumangoma vese handikungoti pana akadzoka nefoni handikungoti pana akadzokana neanything. Vanhu vacho vakatanga kurobwa vanhu vakatanga kurobwa vachibuda pagedhi vachipinda vachirobwa but mamonya anenge aripo kusva mamonya achona anenge akaisirwei. Saka nau izvo zvikumafunction ezimdancehall kwakutyisa kuenda. Amene anachipazi ndo vanotyisa madhanzi achona kubvira kudhara zainge ndokumangoma tongodzoka but ezvinoizvei function yakalazi yakaoma. Ndikunguzoti kune vanhu vachakwanza kudzoka nehondo yachakaita nezuro. Saka zvadangosiyata ngozivo maartisti ngaasiyane nemutoriro vadzokere kudhara. Kudhara zaingonakidza ana confuse vachingoimba kana squanda vachingoimba ana dhanzi vachingoimba music achainakidza but ezvinoizvi zimdancehall yatange yatovhatekwa nehiphop. Mafangidze hiphop ari kuva kunochitungwiza kulezha uko ukatomboyana holi 10 yana voti but function yakangopera natoko idzodzo hapana kana any noise yakaitika. Samafunctions izvo zvedu ezimdancehall ari kuwanza violence. Saka zimdancehall inoda kungwarirwa. Aminoti ana mbali oparedho wai vasiri kufasa kuti vambodzwo vana natembo manda vaiveko kudhara vachingoita mangoma ida imboita zvakanaka. Ana Etherton variko zvinhu zvaimboita zvakanaka but ezoti maartisti ari kusumuka hapana zvavari kuitende zvakaoma.